aiwa ndichida kutendai muri eZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa panapa paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi ndati ndimbouya ndimbokupaiwo update maringe naGloria Dzorwa. Ndofunga vazhinji munoziva kuti Gloria ane kwaanga atorwa, kwaanga ari kubatsirwa kwemazuva akati kuti akadarika kubva last year muna kutanga kwaDecember, that is from 7 December kusvika pari zvino ndokwaanga ari ikoko. But chekutanga kana uri kutiona kekutanga paSaint TV, I can ask you kuti subscribe. Kana uri kutionawo paFacebook, follow our Facebook page. Kana uri kutiona paTikTok, paInsta, follow also accounts edu awadidi basa chienda mberi. So ndichitoti murisei kwamuri. Zita rangu ndino Angosei ndichigotomba mai venyu adidi chanzva chamama venyu. So ndouya ndizokupai update nekuti for some days musiri kunzwa tichitaura zvaGlory. Tane nguva yakati kuti tane mavhiki nemazuva akati kuti tisina kutaura nezvake. Chekutanga ndoda kuti nditi thank you very much kune vese vari kubatsirana naGlory, vese vakabatsirana naGlory, vese vachazobatsirana naGloria Dzorwa. Gloria Dzorwa ndofunga mese munomuziva, musikana uya watakatanga kuposta makanga muri muna September, around September October last year. Musikana uya wekumbobatsirwawo nemauche nezvakasiyana siyana nevanhu vakasiyana siyana. Akazotorwa musi wa7 December, akazotorwa namama Mai Dube akaenda kunogara kuMarimba. Tichida kuti thank you very much mama, rudo rwenyu runoshamisa. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vakukomborere, vakuropafadzei. Sekuziva kwenyu kuti ari kuMarimba taikupai maupdates ekuti chichiri kuitika uko kwanga achigara namama Nehumba. Nellis ikambouyawo ikabatsira. Toda kuti Nellis vanoita zveKR, thank you very much nekuda kwebasa ramakabata. Zvakare ndichida kungotenda munhu wese in general ane basa raakabata pana Glory pangu kubva patamuziva kusvika pari nhasi. So update yanhasi yandinayo sekuziva kwenyu kuti patikambotaura paakaenda kuMarimba, kuNew Marimba kwamama Dube achinobatsirwa, achimbonogara ikoko, takanatsozivisa kuti aiwa Glory haasi kuenda ikoko permanently because sekuziva kwenyu kuti maoko anga achienda akanga achingoendawo mumhuri, mufamily ine mhuri, in fact akanga achinogarawo nefamily hapasi pafacility kana haisi home yaakanga achinogara. Asi aingovawo kungoto sagogo wake Glory vairwarawo, so kwaingowa ungogamana kuti gogo vachimborapwa, vachidaro Glorywo awanewo vanomubatsira. Sepakuti kumhuri yekwana Glory vese pakanga pashayikwa umwe munhu akanga aripo kunge ari anobatsira Glory. Ndochokwadi chezvakanga zvichiitika, ndosaka makazoona achitorwa tichimutora. Ndini ndakatomutakura pamwe chete namama Nehumba, tikanomutora tikaenda naye kuNew Marimba. Ndofunga zvese it's on record. So zvatakazoita takazobatawo gogo tikati aiwa chimbouyawo mumbozotora Glory ambodzokerawo kuhama dzake. So vakauya ivo gogo Dzorwa vakauya pamwe chete naana tete vake vaviri, kureva kuti zvoni pamwe chete naana mai vaGlory, anditi ana mai guru vaGlory vaviri vakauyawo zvakare vakatora Glory vakadzokera naye kudomboshava. So kutaura kuno Glory haasisiri maoko amama Dube, haasisiri maoko edu, ave maoko ekwaDzorwa kunova iko kwaatakamuwana, kunova kumba kwavo. Aiwa ndichida kungoramba ndichitenda. Munoziva kuti kana paita dambudziko ukamboona munhu anombokuti aiwa rega ndimbokubatsira, rega ndimbomira newe ndichimbokuita kuti umbofema, chinova chinhu chakanaka. So chinhu chandakukumbira ndechekuti kutaura chokwadi Glory magariro akaitawo nechikonzero chekuti ari kugara nagogo, adzokera kwagogo ikoko vasingadzwe zvakanaka. Zvinozoita kuti gogo dzimwe dzenguva kana vachirwara vachinge vaenda kuchipatara Glory anosara ari ega pamwe pachona anenge asina anomutarira. Saka takutongotiwo kune vane mahome
vanodawo kupawo vane mafacility, vanodawo kupawo accommodation kuna Glory, vanoda kuti Glory anga ari anochengetwa ikoko, mukana uripo wekuti munge muri munotibata tinge tinoita kuti Glory awane pekugara. Ndoziva kuti kune vane mahomu avo, vamwe vari kunze nevamwe vari muno muZimbabwe, vane mahomu avo vanokwanisa kuaccommodata Glory. Tichikumbirawo kuti vanouya vachida kubatsira Glory tinge tiine maregistered home kana kuti tiine mapepa etendero yekuti kana tichinge tazotora Glory tinotenderwa, nekuti tine chinzwisisa situation yake, tine tichikwanisa kuzobatsirana naye mune zvakanaka, zviri zvinhu zvine zvakatenderwa zvakanyorwa pasi kuti aiwa zvechokwadi munokwanisa kunge muri munomubatsira. Pose sekuziva kwenyu kuti Glory haakwanise kuita chinhu nemaoko ake kana nemakumbo ake, zvinhu zvake zvese, kana tichiti zvese, kungava kuenda kuchimbuzu, kungava kudya, kungava kuita sei, anotoda munhu anotomuitira zvese zvaanenge achiita. So ndinotenda kuti zvoni tichabatsira naye. Nevamwewo vanotaiwa isusu tinogona kusamupa pekugara, but kwaari ikoko Glory anodawo zvekupfeka, zvekudya, zvekushandisa, anoda chino nechocho kuti upenyu hwake huende mberi mune zvakanaka. Takasununguka kunge tiri tinobatana zvakare, towana nzira dzekuti kana ari magroceries, kana dziri nhumbi, mablankets, chii nechi zvatingada kubatsira nazvo tinge tiri tinobatsira nazvo. Saka ndangoti ndiuye ndizokupaiwo update yakadai yekuitira kuti zvoni zvinge zviri zvinojeka kuti Glory aripi. Ndinoziva kuti vamwe vanozobvunza kucomment section, kunyange tichiita video risinei nezvaGlory pamusi wachona, vamwe vanozobvunza kuti angosei ndiko Glory aripi, angosei Glory ari sei. Aiwa, ndati zvijeke kuti pari zvino haasi kwatiri kuzvichireva kuti haasi kuna Mama Dube. Mama Dube, mama nehumba, thank you very much nebasa rese ramakabata pamwe chete neboka renyu rese, nevana venyu nemhuri yenyu, kuratidza Gloria rudo kumbomupawo pekuti ambouya achipfurwa nemhepo achidzokera kudomboshava, tichitarisira kuti zvakare kumberi uko muchamutora zvakare, nekuti chandirufarira ndechekuti akabva atorwa kuva mwana naMama Dube. Hei, mama ava nerudo. Mwari wekudenga vamukuitire zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vakukomborerei. Ndo update yatangoti uye tizokuzivisai kuti chii chiri kuitika kuna Glory. Zita rangu riri pachitupa nchinzi Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, Chiti, it's much love and God bless you all.